Right, maswera sei vazukuru vasekuru sei zviri kudidi maswera bo here ya kana muri kundinzwa munokurumidza makonfema kuti tienderere mberi handiti ehe ndiri kunzwika here tikunzwika zvakanaka here vazukuru muri kundinzwa zvakanaka ngatingosheya link tiri kusheya link handiti ngatisheye link tiri kusheya here link redu kusheya here vaudzewo kuti takuda kutaura dzepabonde pana right maswera sei kwese kwamuri inini ndaswera zvakanaka rega titange nokwasa Edlin Bosha zviri kudi thanks very much for waiting muzukuru wangu handiti thank you so much for waiting Tinashe Takwana zviri kudidi how are you kuri sei kwauri Tinashe Tawanda Jonga waita number 3 thanks very much thank you very much sekuru waswera bo Tendai Chengeta thank you very much for coming zviri kudi kwauri muzukuru wangu Samantha Mbaiwa ndeipi zviri kufamba here Sama Jango D zviri kufamba here Mejuri thanks very much nokuconfirma kuti ndiri kunzwika zviri kudidi waswera sei ari sei mabasa William Sado Wera zviri kudidi zviri kufamba here hatatotanga muzukuru hapasisina wari handiti gamuchirai mashau zviri kudii thanks very much nekuuya Brenda Singini waswera sei muzukuru wasekuru Saint Yvonne Mfiri thank you very much for coming zviri kudidi kwakadi kwauri Melania Kanyera zviri kudii muzukuru waswera sei okay thanks very much noconfirma ndiri kunzwika Malon Melissa zviri kudii thank you very much kuri sei kwauri muzukuru Samantha ndakumhoresa from China kwakadii kuChina uko muzukuru zviri kufamba here Samantha kuChina thanks very much pedzisai hove zviri kudidi bolato Nontando Ncube sawona unjani nami ngiyapila namhlanje angazi ukuthi kwazi ukukhuluma zonke izintimi la zimwe ndimi zinondibhayisa right Melania Kanyera waswera sei muzukuru wangu zviri kufamba here okay Hilary Vimbai usasara muzukuru wagona watokurumidza kusvika zviri kudii waswera zvakanaka here Lina Munyurwa waswera sei thank you very much noconfirma kuti ndiri kunzwika zvakanaka alright munhu wese ndofunga kuti comment section pane wandajamba kana aripo ndiani handina comment section handina wandajamba handiti
handinoda jamba. Tichibva tapinda munyaya yedu sekuru Zimbabwe ndiri panapa takatandira hedu navazukuru. Chekutanga kana makagara nevanyarikani ndokurudzirai vazukuru kuti murege kugara nevanyarikani because tichadana zvinhu nemazita handiti. So musaone nevanyarikani, musaone nevana nyaya dzatinoda kutaura panapa, musaone naana mbuya naana tete, musaone nanzvadzi, musaona naana baba naana mai. Zvionerei vega musinganyarani handiti. Nhasi toda kuti tinge tiri tinotaura nyaya dzepabonde. Nyaya dzepabonde dzandoda kutaura kandoda kuti titaure zvikuru sei kumacouples handiti, kumacouples nevachazopinda muwanano. So nyaya dzepabonde takaona kuti dzine percentage yakakura yadzinocontributa especially pakusanzwanana kwevanhu mudzimba. Dzine percentage yakakura yadzinocontributa zvakare mukunzwanana kwevanhu. Makamboona kuti pane umwe munhu anorora mudzimai ane uchapa wekuti mese munenge muchishayiwa kuti baba ava havasi kuzvionera kuti mukadzi ane uchapa, mukadzi uyu ifende handiti. Kana kuroorwa nababa vamwe vekuti munoshayiwa kuti mai vakadei chaizvo chaizvo, baba ava havaite handiti. Imimi ndimune muchitotambura. Pane nyaya dzepabonde pavanogutsana vanhu ivavo zvokuti anoti akafunga kuti saka kunakirwa kwandoitwa nababa ava kana kuti kunakirwa kwandoitwa namai ava nenyaya yekungoti ari kutadza baba ava vari kutadza kuita kana tingati kungovawo smart, saka ndingabve ndavasiya here. Aiwa, kana ndezvenyu, imi ndimune muchiona zvamune muchiona but ivo vari mumba vanenge vachitonzwanana. Why? Because mune imba yemukati, pane pabonde pavanoenda pavanenge vari two vari vega vachiudzana zvavanenge vachiudzana handiti. So bonde rinoita kuti imba imire vazukuru to a certain extent. Kukwirana kuya right, kurara mese vanhu vachikwirana, kurowana stonyeni zvinobatsira parelationship. Muri kuona kuti chaita kuti zvoni dzimwe dzimba dziparare dziputsike inyaya yekuti pabonde hazvisi kufamba zvakanaka handiti. Inyaya yekutoti pabonde hazvisi kufamba zvakanaka. So tiri kuti kudii? Tiri kuti pazuva ranhasi toda kumbotaura kuti bonde redu tinorivandudza sei handiti. Kuitira kuti dzimba dzisaputsike nezvinhu zvakapuswa zvikuru, zvinhu zvemahara. Nyaya yekuti baba havasi kugona kukwira, isi tichigona kuvadzidzisa kuti mukadzi anobatwa sei, isi tichigona kudzidzisa mukadzi kuti murume anobatwa sei, zvekuti brain dzake dzinomborasha tiripo. Aiwa, hazvitenderwa handiti. So nyaya yekutanga yandoda kutaura, ndoda ndimbotaura kuvanhukadzi. Vanhukadzi vane anonzi matinji, ane mamazuva matinji. Vamwe vanobva vabvunza kuti in fact vamwe varume havana basa nawo matinji, vamwe varume havana kana basa nawo, vamwe zvachese unogona kutozvinetsa kutodhonza matinji murume wako asitorina kana nebasa nawo handiti. Vamwe havazivi kuti zvoshandei. Ndine vasikana vakawanda, vamwe vanodhonza matinji achireba kuzara bhurugwa rese matinji asati aroorwa handiti. Musanyanya kuzviita vasikana because hauziva kuti ucharoorwa nani. Vamwe varume vanototi akakona une mazitinji waya anotobvunza kutoti izvii chaizvo chaizvo izvi, zvii, anotoshandisika kutoti zvii zvakazara mubhurugwa izvi handiti. So ndiri kuti kudii? Ndiri kuti usadhonze matinji kurebesa zvakanyanya. Unongodhonzawo semunhukadzi handiti, unongodhonzawo semunhukadzi kungotiwo pave nechimiro pasiyane nekamwana kadiki kachangozvarwa. Asi chirega manyanyisa kumadhonza. Iye achakuroora ndiye anofanira kuzokuudza kuti aiwa mai mwana matinji ngaarebe, ngaaite seruoko, ngaaite saizi yakati. Ende ibasa renyu futi varume usatambudze mwana wevanhu kugara achingodhonza matinji because ivoko vakadzi hazvina zvaanovabatsira handiti. Matinji haavabatsiri vakadzi, anotonakidza iwewe. So what am I saying?
ndiri kuti kana wadhonzerwawo matinji abuda handiti iwo ndounomaintenawo matinji. Varume usakurumidze kunakirwa stereki nemukadzi kana uchifarira matinji because ane basa, anorwadza futi. So unomubatidzawo nekumadhonza handiti, uchimadhonzawo zviri romantiki patime yekutamba ipo paya pamune musati makwirana wombodhonza dhonza matinji ayaya, uchimadhonzawo dhonza uchimabata kumubatidzawo kuti kumaintaina kuti arambe aripo handiti because matinji hazvizvi haasi not kuvanhu vese kwaari natural handiti vamwanawo ari natural kwozoti vamwewo ndeyekutodhonza ndeyekutoshanda chaizvo handiti so tiri kuti varume betserai vakadzi venyu kumaintaina matinji ayaya so vamwe havatomafariri, vamwewo vanomafarira, vanofarirawo mapecha ane matinji handiti kozoto pane inonzi shondo handiti ndichadzoka futi ikoko kuvanhukadzi right. Varume pane vanoitawo nhengo dzakachecheudzwa, kweta vamwe vane nhengo dzisina kuchecheudzwa handiti kuchecheudzwa kudii, kuchekwa chiforeskin chepamberi ichi. So kuvarume ndoda kuti ndikuudzei chokwadi, ukachekwa foreskin pane chinhu chamusingaudzwe chekuti vazhinji vanotozozviti vapinda vachekwa ndopavanotozonzwa pane kaexcitement kekunakirwa nechinhu pakukwirana paipai kanenge katobva kana mamusingazviziva handiti pane kamwewo kakunakidzwa kanenge katobva because skin yaya foreskin painenge pamune muchikwirana uchipinda nekubuda pane kakunakidzwa karipo, kakunaka karingoripo so handiti ndokaikai kuti kana mukada kuchaya bonyora ndokuziva rinori chaya bonyora, kada uchaya bonyora munhu ane foreskin skin iroro yandorina ichingotamba usvika watonakirwa handiti so shondo inonakira vakadzi vazhinji vanonakirwa neshondo. Bhoro yakachekwa mberi vakadzi vazhinji vanonakirwa nayo zvisingaite. So ndiri kuti kudii, ndiri kuti shondo yakanaka kumadzimai also zvinoenderana nekuti mune muchinzwanana sei handiti veutano vanoti kugara une shondo yakanakira futi panyaya dzeutano handiti but kana tichitarira panyaya dzekukwirana pane machanges anoitika mbichana kana uchangochekwa shondo handiti koto kumatinji musanyanyise kumadhonza zvakanyanya zvikuru handiti usanyanya uzonyanya madhonza stereki. Pane umwe muzukuru wangu akambondiudza akati sekuru inini ndakadhonza matinji ndane dambudziko rekubuditsa mvura yakawanda panguva yatinenge tichisangana nababa. So vamwewo zvinongosiyana, so musanyanyise futi kuzonyanyisa madhonza zvakanyanya handiti so panyaya yebondo azukuru pakukwirana paipai nyaya yachona ndakambotaura panapa, pane pati yatakambotaura nyaya dzebonde ndikati haitangire pakungokwirana chete handiti mukadzi anoda kupiwa rudo handiti varume ndinoziva kuti you are always ready. Varume nyange akatsamwa chinhu chake chinomira, tsvimbo yake inosimuka ikamira akatorara nemunhu. But kana ari mukadzi zvakamuomera kuti kana akatsamwa nekuzasi kunotsamwa handiti vakadzi vakasikwa vakadaro. Varume tikatsamwa chinhu chinogona kungosimuka ndakatotsamwa futi, but vakadzi kana akatsamwa kuzasi kwakewo futi kunogumbuka. So ndiri kuti kudii vakadzi ava vanetse, vakadzi vanovadiki ngativaitire izvo zvinovanakidza nguva dzese handiti zivawo zvinonakidza umwe wako. Vakadzi vanonakidzwa nezvimwe zvinhu zvisina basa, zvimwe zviri simple zvatinongokundikana
vanonakidzwa netunhu. Chocolate chaiyo chocolate yekuti ukatengera kamwana kako kanojamba kunakidzwa nayo ukaitengera ikauya iri muzita remukadzi wako iwewe rega ndikudze chokwadi muzukuru kane bonde racho unotozorishayiwa kuti ndo rechocolate re10 rand here. Aiwa chaitika kamukadzi anotanga kufunga kuti saka pawatenga chocolate iyi kwawanga uri wanga uchitondifungawo. Handiti vakadzi vanoda vanhu vanovafunga in their absence. Mazvinzwa zukuru? Ratidzawo kuti wamufunga uri kwaunenge uri iye ari kwaari. Handiti nekungomutsvagirawo something kamwe something kamwe kadiki diki. Handiti ukapota uchiita tunhu twakadaro unenge uchitovandudza rudo. So musaone musaite overlook zvinhu vazukuru, musaone zvinhu sezvisina basa nokuti ndo zvidiki murudo ndo zvinotova nebasa. Handiti zvidiki ndo zvinotori nebasa zvakanyanya. So ndiri kuti kudii? Ndiri kuti munogarawo pasi nomwe wako wobvunza kuti umwe wangu ndezvipi zvaunofarira. Unogara nemudzimai wako pasi ombomunzwawo kuti mudzimai wangu ndezvipi zvaunodi, ndezvipi zvaunofarira. Usaomere. Ndino kuti vakadzi vane masecrets avo akawanda avanoda kuudza. Pane nyaya yekuti unoda kuzviita chibaba baba pamba kusvika wakangoita kuda kutyidzira munhu pamba, kutyiwa nevanhu, ndosaka uchiruza zvimwe zvinhu muzukuru. Handiti so bonde rinotangwa during the day. Because remember kuti bonde pacharo tinongorita kwemaminutes mashoma shoma, but kunakidzwa kwachona kukasagadzirirwa during the day kunogona kukanganisika. Handiti so tiri kuti gadzirirawo nekutengera umwe wako tumapresents, gadzirirawo nekumuitirawo zvakanaka. Kungomudzoka uchitomuudza kutoti nhasi ndambofonera mama, iye wafunga kuti mama vako iwewe vakakuzvara murume, kuti aiwa ndafonera mama mai vedu kuchibvigwa mai vemukadzi. Mukadzi anofara zvisingaite munhu anopota achirangarirawo mhuri yekwake. Handiti unopota uchirangarira zvinhu zvine zviri mupfungwa zviya izvi. Ukanzwa mukadzi achiti inini ndigere ndakandobatwa zvakanaka, idzodzo nyaya dzekungoratidza kuti une hanya nemhuri yake. Handiti unoratidza kuti une hanya nemhuri yeumwe wake. Kwozotoonemawo madzimai nguva yebonde. Handiti nguva yebonde haisiriyo nguva yatinokumbirana zvinhu. Bedroom, kana tapinda mubedroom hatikumbirane chinhu vazukuru. Handiti hatiti kana takupinda mubedroom ndopatinoita kuti chakati ndoda chakati. Hatidaro mubedroom, hamuitwe zvakadaro vazukuru. Handiti kote alright, kukwirana ndichazokupedzisira nako. Handiti ndoda kuti ndikudzidzisei kuti vamwe vanononoka, vamwe vanokurumidza kutunda. Handiti varume, tine varume vakawanda vane problem yekuti umwe mukadzi izvezvi vatori ne10 years ari mumarriage asati akamboricha inonzogazima. Handiti asati akatombotundawo mumarriage. Handiti ndichazokuzivisai kuti unogona kubatsirika sei kuti usvike pakutiwo mukadzi wako ange ari anotundawo mumarriage. Handiti ndinavo vazukuru vanondinyorera patakaita last streaming yedzebondedzi. Vazukuru vakawanda vamwe vaitouya kuinbox vachitoti nini ndane 7 years ndapinda mumarriage but handisati ndakambotunda. Handiti so ndiri kuti kudii? Ndiri kuti mukadziwo anofanira kuti afare. Bonde harisi rekungoti rinakidze munhu wani. Handiti ndiani futi ari pado pangu? Bonde harisi rekungonakidza munhu wani. Bonde nderekuti tinakidzane tese muwanano. Handiti bonde nderekunakidzana tese muwanano vazukuru. So ndiri kuisa link. I'm going to drop a link here and I will ndiri kukuinvitai to come to studio. Come let's talk. Come let's talk. Handiti come let's talk. You can go inside, right? You can go inside, yeah. Come let's talk.
Come, let's talk. I'm dropping a link. Right. Kaituone kuti kuma comments muri kuti kudii. Ngataura neumwe comments. Ndo ndichaita ndichisanganisa ndichibatanidza kwese, ndichaita ndichiverenga macomments, ndichaita ndichiinvite vanhu mustudio. So what I'm going to do right now, I'm going to drop my link down there. Anyone who want to come through, you are welcome. You can come through. Let's talk about it. Uyatitaure pamusoro penyaya dzebonde. Uyatitaure nyaya dzebonde ne. Uyatitaure nyaya dzatinadzo. Nyaya dzebonde. Right. So ndaisa link. All right. Ndaisa link. Ndaisa link. Ndaisa link. Everyone is welcome. You can come through. You can come through. All right. Hanzi naswema kudaro here sekuru vamwe havana basa nazvo nhai. Aiyo, tofanira kuita basa nazvo handiti. Ngatiite basa nazvo azukuru. Because zvinhu zvidiki mumarriage, zvinhu zvidiki muwanano ndo zvinokanganisa dzimba handiti. Zvinhu zvidiki ndo zvinokanganisa dzimba vazukuru. So you can come through. You can come through. You are welcome to the studio so that we can talk about it. Let's talk about it. Thanks very much to all those who share our link. And thank you very much. I can see our number is high today. Nasi takawanda. Right, hanzi na Cecilia Machiso chokwadi vamwe avane nawo varume kule. Umwe anogona kuti ukuita sagogo. Handiti vamwe wavo hanzi umwe anogona kutokuudza kutoti uri kuita sagogo. So ameno kuti zvine zvichitaurirwei zvichiitirwei zvese izvozvo. Ameno kuti zvine zvichitaurirwei zvichiitirwei. Ameno kuti zvine zvichitaurirwei zvichiitirwei. So you are welcome. You can come through. Let's talk about it. You are welcome. Let's talk about it. Yeah, I want to go. And I drop a link so everyone is welcome. We are welcome. Right, hands na. All right, Petsai, thank you very much. Right, Sikarudzi, chokwadi Sikarudzi ine basa. Sikarudzi ine basa, especially mabatirwa inoitwa nditi. And nyaya dzekuchecheudzwa dzakanaka zvisingaite, but natso decide before
natsodecida before machecheudzwa handiti alright kumacomments ngatite tichitaura zvamuri kuda kunzwa tikuzisei right. So tiri papo vazukuruka, tiri panyaya yebonde. Tiri kuti kudii? Tiri kuti mumwe wako dzidzawo kutaurawo zvakanaka futi nomumwe wako. Handiti musangoitirane rafu mudzimba, kungoitirana rafu zvinotena munhu ofu. Handiti be it mukadzi kana kuti murume, whenever paunotaurawo nomumwe wako taurawo naye seuri kutaura nemunhu. Ndakasichinzwa vamwe achiti zoni anotaura neni seasiri kutaura nemunhu. It's not good wazukuru. Handiti varume ngatitauraiwo nevakadzi vedu zvine rudo mukati, zvine kudanana. Ndino kuti ukadzidza kutaurawo zvakanaka neumwe wako, kana pakupakurirwa bonde kachikapa, chinonzi chikapa chaicho unochipiwa muzukuru zvekuti unotoshayiwa kutoti zvabva nekupi. Mukadzi waugere naye iyeye mukadzi wakatogara naye, ndiuno kuti anogona bonde zvimwe zvekuti kana newe unotozvishaya kuti akazvidzidza kupi. Anogona bonde kana need yekutoenda kumahure. Mahure vanonzi mahure vakadzi vakatongofanana nemukadzi waugere naye. Handiti vanonzi mahure hapana chakasiyana. Zvinongodiwa chete ndezvekuti mufadze. Handiti plus musakomplaini zviya zvekuti ukaitirwa zvimwe zvinhu zvakanaka akaimprovisawo tumwewo tumaskills tumwewo tokuti bonde rinakidzire. Unonzwa mumwe munhu akuti wakazvidzidziswa kupi, wakazviwanepi? Aiwe baba imi nakirwai nemukadzi wenyu chete, kwete kuda kuvhundutsira munhu kuti akazvidzidza kupi. Hauzivi kuti mukadzi wese anozvigona. Handiti so vakadzi kadzidzaiwo kuita chikapa. Kana muchikwirana nevarume usarare sedanda kungoti no. Aiwa zvitenderwe muzukuru. Handiti west yako musati wakwira nemurume potaiwo muchimbogandawo tunziyo muchimbotambawo tungoma tumasongs nokubvumidzaiwo kupota muchitambisawo west yenyu. Handiti kwete kuita west yakangooma kuti ndi. No, that is not good. And that is not right. So what am I saying? Ndikuti usaite west yakangoti ndi. Usaite west yakangoti ndi. Hazvitenderwe izvozvo. Handiti usangoite west yakangoti ndi. Alright, hanzi neuya handinyengerekewo sekamwana hameno unongonyengererwawo semudhara. Handiti unonyengererwawo semunhu mukuru. Alright. Right, hanzi even without chocolate kungomudza kuti I love you each time kunotokosha. Do you know kuti pane wakadzi zvezvika 2020 yese anombobvira akaudzwa kuti I love you mumba. 2020, the year 2020 yakatopera haanombobvira akamboudzwa kunzi I love you. The word I love you vamwe varume vakutoritya kutoudza mukadzi wake. But ndese mbebhe waye paanga ari kumba kwavo waingoti padiki I love you. Zvinozopera sei chaizvo kana mapi ayo zvinopera sei nyaya yekuudza noti I love you? Zvinopera sei nyaya yekuti I love you? Inopera sei? Inopera sei nyaya yekuti I love you? Aiwa vazukuru musadaro. Tofana kupota tichingodzana kuti I love you time and again. Right. So tiri kuti kudii? Tiri kuti zvoni varume nevakadzi mudzimba, varume nevakadzi ngatipotewo tichiudzanawo mashoko. Kungotaura nemuromo hazvisi expensive, but to some it's very expensive. Just to tell someone, kungoudza umwe munhu kuti I love you.
Saka munozvionawo sei vazukuru, munozviona sei? Ngatitaurirei. You are welcome to come also through into the studio so that we can talk about this issue. Makasununguka kuuya tizotaura. Makasununguka kuuya tizotaura vazukuru vasekuru Saint. You are welcome to come. Makasununguka kuuya through tozotaura. Let's talk about it. Let's talk about it. Kuti munofungeiwo hanzi na unozoti umwe munhu zvandiri kutokuudzai ka kutomubvunza kutoti mukadzi wako wakapedzisira kumuudza kuti ndinokuda rini. Vamwe amai havachatozive. Ndopepe kuti unozwa zvinoitika ka mukadzi wako anozoti akwira bhazi rimwe zuva nevamwe tsano vanonakirwa naye vanobva vangofunga kuti bheta ndingoudza mukadzi uyu kuti I love you. Anoita waya akaenda nekungonzi I love you chete amai makabatana iwo wakapedzera kuappreciatewo kubatana kwemukadzi wako rini. Skini nemukadzi wako wakapedzera kungoikomentawo rini kuti amai mune skini. Wakapedzera kuzviita watokanganwa uchatozivi. Mwana wevanhu shuwa, mwana wevanhu unotadza kungoappreciatewo. Why mwana wevanhu unotadza kungoappreciatewo? No guys, we need to be serious in my relationship. Kutongomhaisa kungomisa chinhu chako chete chaunogona kungoimisa hakumira itani, but uda kumisira munhu wausina kuudza kuti zvoni wakapedzera kare kuudza kuti zvoni unoda. Anditi welcome to the show mzukuru. Sekuru hatisi kuonai, that's why ndapinda. Hatisi kuonai. Alright, ndiri kupota ndichivhara apa ndakamira hangu pabalcony. Ndabuda ndanomira pabalcony. Ndinogara nevanhu ane noise imwe yekuti huro dzavo dzakavhurirwa dzisingaiti. Charo vachitotaurira pasi. Kubedroom kwenyu hakuna here space. Veriko zvayona. Yeah, okay, that's all right. Yeah, muri kuticha zvakanaka sekuru tiri kuzviwa. All right. Nhasi ndakarara nokuti the weather is miviri yangu haisi kuita moshi saka ndakatorara. All right, pakanaka mzukuru, get well soon. Yeah. So unotiwo kudii nenyaya yatinayo panapa? Right. Ma relationships edu kazhinji kacho vanhu they are lacking communication. Communication is the main symbol of a relationship, whatever, whether it's a friendship, whatever you are doing in life. If it lacks relationship, if it lacks communication, hapana kwamunoenda. Yes. Saka communicate. Kana mwe munhu akatsamwa communicate. Then problem futi iripo. Vanhu vazhinji vedu ava vanofunga kuti mubedroom ndo mukoti. Yes. Bedroom hamuitwi ma-arguments. Haisiri room yekuitwa ma-arguments. Kana manetsana mumba, pedzeranai muchiri kitchen kana kuti garai pasi mudining motaura muriko. Mapedza mabedroom is I love you, what, ne-action yamunoita, not arguments. Kana kupopota kana kuti ndichazviona ndasvika mubedroom wapinda wotofuratira. No, it doesn't work that way. Yes. You communicate. I was in the relationship for 11 years. There's not even one day andakarohwa kana kuti atakatukana, never. Okay. Mubedroom tinotsamusana, but you communicate. Yes, vanhu kudzidza kutaurirana zvakanaka. Problem iripo futi nyaya yesocial media, please. Phone kana baba varipo kana mai varipo dzinoita dzichikatiwa. Friend yako ikakufonera kana mumwe wako aripo, you don't pick. Kana wakaroorwa kana kuti une murume une musikana, whatever, you are in a relationship, you are together. Zvema friends, unless it's necessary, kana kuti zviri necessary, just text message
I will call you back. Alright, because pakusazodaira kaipapo ndo apasiri po pamwe panogona kukonzeresa here upesi wabvunza kuti sei usiri kudaira foni ndiani ari kukufonera uri kuziva vanhu vako. This generation yaveko mazuva ano handiti zita remunhu anenge achiona kuti ndinengafoni zita tiri kuchinja ka tiri kunyora kuti mai vemutsvairo ndichitoziva kuti ndiJohn. Yeah, because ukazona paextend yasvika iyoyo kasekuru yokuti mafungidzirana kutorana menenge panenge from the word go panenge pasina trust. In a relationship there must be trust. Yes, there must be trust. Inofurikidza through communication. Mukatanga communication from the word go, there must be trust. Saka kana musina trust in relationship muchivigirana foni ukaona inini ukatoviga foni ndo pandoda kuziva asi ukasiya foni yako yakachena papo ini handibati foni yemunhu. I spend 11 years handinambobata handibati foni yemunhu. But hazvingonakidzewo here tichida kutasawo kuvamwe hazvingonakidze here kuti swema wauya wagona muzukuru hazvinakidze here kungoputa wagonesa. Ndoda kuti udaire apa kuti unonzwa sei kunzi neumwe wako asina kumbotarisa kuti ndiani afona anditi asina kumbotarisa kuti ndiani afona ari kugeza wobva wamuti baby foni yako iri kurira wobva wakuti daira haugone kudaira. Zvinofadza sekuru because paunonzi daira nditika unenge uchitoona kuti munhu wangu unenge uchitoona kuti munhu wangu haana zvinhu zvaari kuvhunduka so zviti unotonzwawo manyuku nometa ari kuchita samwe zvausingaona nditika. But iye wacho akazoya achitaura kuti daira foni yangu. Panyaya yefoni apa sekuru panobata zvakawanda sekuru panobreka marelationships akawanda. Alright. Because mafoni awa nemawhatsapp vanhu vashoma foni zhinji dzine dzirido nemapassword but takagara tese piko kuisirana password isu tichigara tese tiri murume nemukadzi tichivimbana tichitrustana. Zvisi here nhai muzukuru wangu spill zvinenge zvakuratidza kutoti ndataura kuti sekuru there must be communication. Mukatanga necommunication in whatever relationship pachaita trust. Kana musina trust murelationship yenyu munochembedzana muchingonetsana everyday. Saka that trust saka kutaura kwandati trust zvoreva kuti ini ndinosiya foni yangu pabed kana kuti whatever chero ndikakanganwa foni yangu kumba ndichiinda samwe handidzoki ndichimhanya kuti oh my god ndakanganwa foni ndinoinda kwandinoenda ndigodzoka inenge iripo kana achida kudavira handi password yangu anenge achiziva. You share passwords, you share important things. You sit down as a family because you are one. You sit down as a family, you discuss whatever. You discuss everything. Alright. Saka ndiri papo kandoda kuti ndibve ndabvunzawo. Right, rega ndipinze muzukuru wangu pedzi zviri kudi? Olato kule zviri sese. Ndi right. Wagona wauya. Nhasi toda kuita setinoti kukasirei. Pane mubvunzo uri pascreen uyo wauona wakanzi sekuru ndokumbira kubvunza kuti saka ndinoziva sei kuti size yematinji iyo yava bow kuti asazobuda mvura like how long size iri bow. Right, ndoda kuti ndikubvunze mubvunzo wekutanga pedzi kuti matinji unomafarirawo here muzukuru kana kuti unomazive? Unomafarira asi kwete akanyanyisa kukura kule. Kwete anozorembera zvekuita seachasvika mabvi. Noti ndokumbomabata. Alright. So tiri kuti matinji afanire kunyanyoreba. Ndozobvunza futi kuvazukuru vangu rega nditange neuswema kuti ndimi vanhukadzi. Pane mamwe madzimai anosichiti matinji angu areba zvekuti akubuda mvura. Anenge areba zvekudii kuti azosvika pakunzi mvura yakubuda yakawandisa?
ya ipapapo sekuru kapari stick because munoziva kukura kwakaita stick yemechisi. Yes, yes. Ya ndo size iri normal iyoyo. All right. Tiri kubvumirana here Spill? Hanzi stick yematches. Iyo mubvunzo wabvunzwa iwe Ningirikini, it's an individual thing sekuru. Panapa handisi kuita individual manje muzukuru. Nhasi tiri kuda kutodzidzisa because ndo patine problem ipapo sekuru. Okay. Do kana if you are talking of relationship. Yes. Tine tsika dzokukopa. Handiti. Uzokukopa kuti uyazoita sei zvokuhwa zviya especially social media yenyu. Handiti. Inini I was born a Shona. Enzwa kamuzukuru. Enzwa. Panapa mubvunzo waabvunza unenge uringori padhuze handiti ungoti size yematinji ingakura sei kumadzimai uku handizivi nezvesezvo All right, thanks. mushona. Alright, pakanaka. Ndikakura ndiri mushona takangoudzwa zvokungodhodzawo bhijana zvikangopererawo bhijana. Alright, pakanaka pakadaro. Tibve tafamba nayo. Muzukuru wangu sekuru maita sei? Ameno zvaita network yavo. No, vanga vachita vari pabalcony. Ya meno zvaita network yasekuru ipapo. Iwe pedza handisi kukuona uri papiko iwe? Ndori parufu ine grey sort of, I don't know. Iri dark sort. Ndini gogo because pandiri pacho pane rufu ine grey. Oh, that's okay. Uri mukorido here kana uri paiwo? No, ndiri murumu but chinoitika ndechekuti rumu yacho yandiri idiki saka ndakatadzisa foni magariro akaita foni ari kuratidza marata mudenga. Okay. Because kana une one way traffic bedroom unenge usazoda kuti itarise zvinhu zvakawanda nandiri kubasa. Ndizvozvo. Unogara kupi naPedzi? Pedzi aminoti ari kupi anenge atizwa nasekuru. Iwewe ndakandifunga ndiwePedzi iwewe unogara kupi? Ini ndiri kuZimbabwe gogo. kuZimbabwe kusati kupi? Ndiri kusaidhi kuChitungwiza. Okay, uko. Yeah. Ndo nzvimbo yandisingambonyanya kuziva zvangu Chitungwiza, ndo chokwadi chocho. Inini kune muroora wangu ndo kutokuziva kwandakakuita but ndakakurira kuRuhwa. Okay. kuRuhwa ndakakurira kuGweru. Alright, network yangu yange yambodona. Ndashaya uzikati sekuru vaita sei ndikati kuda mbuya vasvika. Aiwa mbuya anga watanga watombodzidza izvozvi ndoti vazouya chikoro ichi. Handiti right, saka machiti kudi ngatitaurei machiti kudi nezvesaisi yezviya. Alright, yematinji so ndakanda kubvunza Pedzi ndikati alright, ndachida kuzobvunza madzimai futi panyaya yeshondo. Ngatitaurira nei kucomment section uku. Handiti comment section ndiri kuita chinhonga nyaya futi kucomment section, so vasingakwanisa kupinda mustudio I kindly ask you kuti we can communicate through the comment section. Handiti
So panyaya yematinji madzimai yeshondo inonzi shondo kureva kuti yakachecheudzwa handiti yakabviswa foreskin. Madzimai vanoifarira zvisingaite, vamwewo havaifarire. Handiti pane rimwe group remadzimai randakambokokwa kunzi ndizotaurawo nenyaya yeshondo. So madzimai tiudzeiwo kuti shondo yakanaka here kana kuti haiti? It depends sekuru kuti. Alright, ndiani ari kutanga? Ndigogo. Mudiki Alright. ndakutanga. Aiwa, ndoda kutanga ndanzwe imimi gogo, taurai. Right, okay. Inini personally sekuru ndinodana ine skin. Alright. So ine skin I would prefer that one Alright. than isina. Alright, ine skin ndo inenge inoita kuti zvifiction dzacho dziite. Ameno hansati ndakambonzwa hangu ko umwe. It depends sekuru kuti munhu ari kuda chii. Alright. It depends, zvinodependa kuti munhu wacho wawasangana naye, because nyaya ese iri pafriction muri kuenderana here. Yes. Because kana musina communication futi nekuenderana nditika unobva waona ngemwe wako kana kuti mukadzi achati murume wangu anenge akati sarembi chana, murume ovata mukadzi asi kufambirana neni, saka panoti siyanei ipapapa because makasafambirana totally makangorasana chete communication yambotaurwa nagogo pakutanga pai. Yes. Ndo inotodiwa futi kuti kana muri mumba yemukati umu munoda kuti communication yenyu muri matangira papi, mapinda mune mufaro, but zvamapinda mune mufaro maakutangira papi. Yes. Alright. Pane mbunzo, pane nyaya yataurwa Joshua ari kutaura kuti umwe mukadzi haatozivi kuti murume anobatwa sei panguva yebonde. Pedzi ungatiudzere kuti varume munoda kubatwa sei kana tasvika panguva yekuti takuda kukwirana tave mubedroom medu? Kana kuti zvamunotarisira in general kuti tizosvika pakuti aiwa bonde redu ranakidza, mune matangira papi? Kule zvemaproblems mubedroom hatizvide. Nokuti bvudzi rangu rakasikera roda kuritachiwa. Kana zvadire zvamataura kuti maproblems ese kana pane zvinotaurika ngazvitaurike mudining. Muchidya paya ndopame muchidya. Then kana takupinda mumba yedu iyi, tova vanhu vanenge vakasununguka tosvika tichiita basi zvakanaka. Zvezvichemo zvakawanda mubedroom hatizvidi. Alright, hazvichemo zviri kunzi no mubedroom. Bedroom haisi courtroom. Saka ndepapi futi pamunoda kubatwa? Takutaura manje nyaya yekubatwa physically manje, physical. Ndeapi mabatirwo amunoda kuitwa? Munoda kubatwa zvichibva kupi? Zvichibva kumabhora enyu here uku? Kana kuti vatomboita vachimananzva nekumaruma here? Munoda kubatwa sei? Kubva kumusoro kusvika kumakumbo sekuru. Alright. Kubva kumusoro kusvika kumakumbo pese ndezvake zvinhu izvi. Alright. Zvezviri zvake, saka akada kudya ndiye, akada kubata ndiye. Alright. Ende ndichida kudzora mubvunzo kumadzimai, pane last time pane nyaya yatisina kunatsopedza. Pane umwe murume anga akuita problem yekuti hanzi anga akuti kumudzimai wake aitova serious, anga otonetsa zvekutoda kutodivorca mukadzi chaiwo, achiti kumudzimai wake akuda kurara naye but achishandisa rimwe buri riri pazasi, asingashandise buri rakagadzirirwa kuti vange vari vanorara vese. Ameno munozviona sei? Because ndakamboti ndiri kumadzimai ndakokwa, madzimai vamwe vaitaura vachiti inini murume akatongondibata buri risiri iro
ndinobva ndatotenewa off. Munozviona sei madzimai nyaya yevarume, especially new generation, nenyaya yezvavanoona mumaindaneti umu, zvavanosenderana, vari kuona madzimai achirarwa nawo neburi risiriro, vakupedzisira vakuti madzimai avo takuda buri iroro. Munotowo kudii nazvo? Makutya kudaira sekuru kamu. Aiwa, tanjimbopachana. Aiwa, sekuru, but iye munhu anogona kushandisa nzvimbo isiriyo sei. Zvakangosikwa naMwari kunzi ndo zviripo, munhu ngaashandise izvozvo. Alright. Saka muri kuti ichokwadi here kuti munhu akangobata buri risiri iro unobva watotenewa ofu nyange wanga uchinzwa kuda zvakadini. Aiwa, inini unobva watonitena ofu sekuru, because unenge wazviwanepi? Wakutoita zvechingochani kakwaunenge uri. Kana wauya mumba wada kutondiratidza usiriyo. Alright. Muzukuru wangu umwe wacho. Inini here? It's a no, definitely. Unenge wazviwana kupi? Unenge uchida kuzama kudini? Azviite. Kutoratidza kuti uri ngochani, handiti? No, not as such. Kuti munhu ingochani sekuru, no. Inyaya yekuona. Kuona nekuhwa vamwe vanhu vachitaura. Saka unoda kuexperimenta. Woda kuexperimentera pamudzimai wako. Sinoti kuti andohura kana kuti ingochani, no. Kuhwa vanhu vachitaura anoda kuexperimenta chete. Alright. Zvikanzi nawini ari kutaura achitizonika bonde kuti rinakidzika. Hanzi varume potaiwo muchidya nhengo yanamai. Ameno haisi nyaya yekuona here futi iyo yekudyana nanhengo, kuti murume odya nhengo yemukadzi, mukadzi odyawo nhengo yemurume. Munoionawo sei vazukuru? Pedzi titange newo. Sekuruka panyaya iyi kai. Ndochazvo tofanira kutopfuura napo. Nokuti kana wazadzwa nerudo kati sekuru, pane kamwe kakupenga kanouya kokuti wakutopinda mukati kutonhanza chako kutoisa rurimi. But kakupenga kachona kanonakidza manje. Alright. Alright, Willow. Tinogamuchira mustudio pachirongwa chedu dzepabonde tina sekuru sei. Muri sekuru makasimba. Aiwa, ndinofara muzukuru wangu wakati hapo. Indanaka inangu pane pandongoda kungotaura vangu pokuti kwanzi murume anozomwe buri risiriri iro chairo. Inangu pangu ndoona kuti pane pakaposhera, because kana wakuda rimwe buri zvakangofanana nokuti uri munhu wekuti chero unokwanisa kurara neumwe murume iwe uri murume. Saka handioni zvichinyatso kulinga hangu. Ndongoona sokuti munhurume nemunhukadzi chaukangochivira munhukadzi kuti ndomuda munhukadzi, iburi iroro rakangogara riripo, kwete rimwe racho iro. Alright. So tiri kuti kunyangwe kunesu vanhurume tiri kukurudzirana kuti rimwe buri iro risingashande basa ratinenge tichida kuita risa disturbewe. Ndo zvatiri kukurudzirana, handiti? So tiri papo konyaya yekudya iyi. Nyaya yekudya, Wilo, unoionawo sei nyaya yekuti vana mai vanogonawo kuti ndoda kumbodyiwa. Unoziva kuti madzimai atinawo vamwe vanogona kutotya kutotaura kuti ndinofarira kuti baba mumboisawo muromo wenyu kururimi ruchitamba nenhengo yangu. Munoionawo sei, and how do you address nyaya dzakadai kumadzimai enyu?
chinonyakitika zvacho ndezvokuti mostly panonyanya kubva nyaya zhinji inenge iri pakuti murume unodyiwa but iwe usingadiwo kudya mukadzi wako. Alright. Ndo chinhu chokutanga. Chechi2, kune vamwe vakadzi vanofarira kudyiwa, then kugoyawo vamwe varume kuti angachiti inini handizvikwanisi ende ina handina geto yokuti idye, hatingoitawo zvatinongoita, iwe usandidya ndikudya, it's fine. Alright. So nyaya iripo kuwirirana kuwirirana sanyaya iripo pakutaurirana pakuwirirana handiti ndizvo ziva umwe zvaanoda because umwe anokwanisa kuti halo sekuru ndiri kukunzwa. Ndiri kuti umwe vanokwanisa kuti akatonzi nemukadzi imbondidya, umwe anogona kutorutsa ndoumwewo, but umwe asati atomboudzawo kuti ndidye unenge atova kutodya kare. Saka zvinongoenderana nokuti communication yenyu kana masvika panguva yacho zvofamba sei. Yes. So zvinoda kungoti vanhu vapote vachitaurirana handiti communication ndizvozvo. Alright. Yakakosha singaiti. Imwe nyaya zvakateerera. Ora ndaida kuti nyaya ndeyekuti isusu varume kana kuri kuti halo. Yes. Tiri kukunzwa, taurako muzukuru. Ndiri kuti imwe nyaya iripo ndeyekuti varume vazhinji kana kuri kuti tine mamarriages mudzimba, whatever nezvimwewo zvaunoita kusaidi uko ngazvitike zvoperera ikoko, because pamwe pacho unozoona kunge mukadzi ari kunakirwa nebonde kana kuti bonde racho harichanakidzi because mukadzi akangoita stress, bonde harichanakidzi. Unenge angozama ngoti zvingoitawo zvongoti zvintipi. So sezvo baba vachidawo bonde regai ndingoita zvangu but hazvichanakidzi. Ende foni kana chingonzi foni ngaingova foni yekuti ngatishandidzanei foni, tishandidzane nevakadzi vedu. Then kana watongoona kuti hanisi kushandidzana nemufoni nemukadzi, it's better kuti murume ungotsvaga chimwe chifoni chako, either unongoona kwaunochisiya kana kuti kana chopinda mumba unongochidzima hachichaonekwi because foni ine nyaya yakakura foni. Yes. Pafoni apa ndo panosimuka maproblems mamwe akangoti wandei dzimwe nguva ichokwadi. So handei nayo vazukuru, pane mibvunzo here yamuri kuona ku comment section. Hanzi naJoshua ipapo mataura sekuru mukadzi anongoita sedanda panguva iyoyo. Alright. Hanzi first kugeza mese womboidya nhengo iyoyo ndiwinu. So nyaya yekugeza mese sei vamwe vanhu vasingafariri kugeza nevamwe vavo, chii chine mbonyanyoitika naye madzimai squem? Tisumbomuwa isusu mwacho. Alright. Wedzera volume. Alright. Ndati haungaiteka nguva zhinji yekuti unoti kune munhu handei tinogeza handiti. Then munhu iye omuona achiramba, mangwana futi omutraya omuona achiramba, sometimes otraya kuda kumuteera achinogeza. Obva wamuona kuti magezero ari kuita kayaka ndeyekuti haasi kutoda iwewe kubathing room. So unopedzera wangomusiya rega aite sei ageze ega, sometimes ndikutomudisturba kugeza. But vakadzi vanosiwa kuda kutogeza nevarume vavo. Most vakadzi vazhinji zvandinoziva haangambotadza kuda kugeza nemurume wake, but vamwe varume havadi kugeza nevakadzi vavo.
chokwadi inyaya yekuti hamudi kugeza here nhai manasi uchangopinda tinogamuchira kuchirongwa nyaya yekuti hamudi kugeza nemadzimai enyu inyaya yekuti hamutodewo mvura here varume vazhinji mudzimba umu vazukuru vangu vanzi hamudi kugeza panguva dzekunorara. chimboita hendova kune vamwe nguva handina ndichazokudzora. Aiwa vari kunyepa ndo vasingadiwa. Taura tinzwe ndo vakadzi vasingade vari kunyepa. Chitaura mafeki. Hapana mukadzi anomboramba kugeza nemurume wake nefa. Chero neboyfriend. Ndimusikade ini. Aiwa Akona kuti ndakurira nyoka menyu. Saka uri kuti wakudii Manasi? Ini obvious dambudziko riri kuvakadzi harisi kuvarume, hakuna zvakadaro. Tazvinzwa iyoyi argument chiti pamafacts kuti sei uri kudaro. Sei ndi kudaro? Because sometimes vakadzi vakapinda vanogona kugeza zvese 1 hour ka. Iwe ungagari 1 hour urimo uchigeza here? Tichitamba ka tinenge tichimboita tichitamba. Panyaya yekuenda unogezera kubathroom muri mese ka haisi nyaya yekuti inzwa kamuzukuru, haisi nyaya yekuti munenge mati muda kugeza zvongoperera pakudhituhwina mumvura. Pane zvinotomboitwa kubathroom ikoko, ndo patiri kurasika vanhu varume ipapo kuti mvura painenge ichinzi wa ipo payapa pane zvine zvichitoitika. Vana mai vanogona bonde zvakanyanya ukamutevera kubathroom unonoitirwa zvimwe zvekuti hauzomboidire pamubhedha iwe. Ameno wakambosangana nayo here naye muzukuru wangu Wilo? Iyo sekuru handisati ndambosangana zvangu nayo, but nguva zhinji mukadzi, hapana mukadzi anoramba, tiri pachokwadi, hapana mukadzi anoramba kuendesa nemurume wake, ende vakadzi ndo vanototanga kutoti kodhedhi handeka tindogeza. But isisu varume manje tisi ndakaoma musoro, chokwadi ndo chokwadi choyo takaoma musoro. Tingazama zvedu kuzvibhira kuti kana vakadzi vanodai, but vakadzi hakuna mukadzi anombondoa. Mimi ndimusingade kuenda zvako mubhadhisa kugeza iwe wabuda basi mai. Isusu varume tisi tisingadi. Handiti kwazoti pane nyaya iyo ungatomusita zvake Alright, taura zvako ndakatera. Mati sekuru. Taura takatere. Ndichiti pane nyaya yekutoti mungatoenda zvenyu kubhathi. Tingatosvika kubhathi kuyatogeza zvedu ndotomusiya arimo, kana kuti ndiri kukasira kubuda kasinawo togona zvongotambawo chikudo chirimo mubhathi momo tichitonakirwa zvedu tichigeza. But chokwadi munhu anoitira kuti musumuke kubva mumba kuenda kubhathi mukadzi, hapana murume akamboti handitogeza. Ruzhinji rwacho mukadzi andoti handitogeza. Ndochokwadi. Alright. Kozoti pane nyaya iyo irapo kaiyo vasikana yekuti yataurwa naWine hanzi nekuyamwa minyatso iyi. Vakomana imimi mune, why is it vakomana mazama namai kana amboyamwiwa aita sekunge atiremberezva asisina kufanana nepekutanga payanga iri mhandara? Why is it mune makuramba kumayamwa mazama? Nhasi chimbondiudzai. Manasi, sei muchiramba? Mibvunzo yenyu haipinduruke yangu iyo. Alright, saka mibvunzo yangu haisi kupindurika nhasi. Ndichakudana, rega ndimbopinza vamwe. Rega ndimbopinza vamwe. Simbobvunza yevamwe tinzwe. Bvunza yevamwe tinzwe. Alright, rega ndimbokubuditsa ndipinze vamwe. Alright, buditsai, mandiomesera. Mubvunzo wenyu kule unopinduruka. Alright, pindura tinzwe. Mubvunzo wenyu unopinduruka chaizvo kule. Hande nawo. Alright, hande pindura Wilo. Nyaya inongoripo ndeyekuti 1, mudzimai aripo pakushandirwa nemurume.
Alright. Saka ngatichengetei madzimai edu zvokuti pamwe pacho unozoita sokuti haudi kuyamwa because anenge anyangara, zvoita sokuti mukadzi ukwanisa kugeza, but iwewe murume shongedzawo mukadzi wako, then mukadzi ukamushongedza, mukadziwo ogeza, zvokuti zvinofana kunge Yes. zviripo, so that pamunongana paya bvisa unowakwatiwa nemukadzi kuti bvisa zopiwa nerimwe zitoti ndimwewo wanenge watozvidhara. Yes. Handeika vasikana muri kuinzwa kanyaya yekuti ndimuri kurambwa kuyamwiwa kaminyatsi. Munotowo kudina? Nditange newe Nubian. Spiwe. Alright, Spiwe amene zvaitika ngati mbomuditsa. Right, Swema. Sekuru kazhinji kacho wakaona mukadzi achiramba anditi. Kazhinji kacho kashoma vakadzi kuramba chinoda murume wake, because wakanyatsoona mukadzi chaichaika anonyatsoziva kuti chii chinonzi imba, haambofa akaramba. But kana atopinda mubedroom imomo ane nyaya dzake dzaari kufungidzira kuti masikati handina kukuregerera. Pane nyaya sekuru, because anongoita chinonzi handizoti pachishona munoti chii, zvezvekungoti ndingonziwo ndangoitawo, but at least yo paunenge uchitoda kutotamba naye pfungwa dzake dzinenge dzisitombori ipapo, kana anongoita zvekungoti baba vangofarawo zvavo. But kazhinji kacho mukadzi kana ari paposition chaiyoka haambofa akaramba sekuru. Yes. So because even kana imo bedroom macho sekuru pamunopinda, I love you baby anditika, zvinongompowo manyukunyuku, so kunyangwe angadya ke nemavegetables anditika, but ari kunzwa voice remurume wake, at least zvinonyatsompowo kufara kunzwa kuti murume wangu zveshosha ari kutaura kuti ndinokuda, kwete I love you yekuti muchifamba murodhi unotoita yekutonzwa vamwe vanhu vachiitana I love you, iwe wakapedzera kuinzwa I love you wakanzwa usati kana watomboone mwana. Unoiondera pamovie muchiona TV kuti vakadzi vanotoudzwa kunzi I love kutoita yekutosuwa sekuru. So zviri kunzi naLynette manje, naLynette marriage inongoda communication, even muchiita bonde rinongoda communication kuti asasare nenzara. Chokwadi vamwe vane ameno ndimbobvunzai kuti kana muchirara mese Wilo, kuti kana muchirara mese unoprefer kuti munge muchitaura here kana kuti munge makanyarara? Vamwewo vanoti inini zvekutaura panguva dzachona ndinenge ndisingachatodi. Vamwewo ndo vanoti ndinoda kuti tinge tichitaura, vakaita seni sekuru, so pabonde ndonyararire. Pane secret iripo sekuru. Alright. Pane secret iripo pabonde. Umwe especially kuvarume, pane vamwe varume vari faster, pane vamwe varume malong nose matrack anonoka kupedza, right? Saka kazhinji mukadzi anoda bonde, anoda kukwigwa kwenguva refu handiti. Saka mukaita muchicommunicata, muchichinja maposition muchicommunicata zvinogona kufamba, but mukanyarara kune vanhu vaya vasingatani kupedza, mukadzi anosara nenzara. Saka communication inoita kuti ute sounononoka. Yes. Alright, so muri kuti zodi ndoona kuti handisi kuti ndizvo. Alright, handei kuna Swema. Ndakubata point. Swema uri kuti kudiwo ndiwe munhukadzi pacommunication, pakutaura. Communication yakanaka sekuru. Communication inongodiwa. Pamunhu anokasika apo dzimwe dzenguva kana achikasika, it means wakufanira kutanga watomboibvisa mukadzi wako, because kana uri mubedroom sekuru unotoona kuti mukadzi wangu izvezvo apa position yekuti baba aiwa ndakuda kuti muite sei.
muchitanga yenyu mutambo. Saka iwe ukangoti uri kungobva kwawabva kwakatopika kudhara, ungosvika inini hausari kana watombondiro wakutongoita ngemunhu churustart. Aiwaka mazuva ano handisi oto kaini, ngatitangewo kane manyowa ndoita sei ndipike, because kana ukangobata mukadzi asati apika sekuru zvinonetsa. Saka unoda kumutangiro kure nekure. Ivo unozotongoona kuti kana gemu racho muchinge manyatsoita mushemusheka, munotoenderana mese mubva mangoshedzera kuti aiwa done. Ende iro bonde rinonakidza kuti umwe achitunda iwewo uchitunda. Mukatundirana ndopaunoona kuti mese munobva muchipenga. Ndizvozvo sekuru. Unozwa kuti bonde rino harinakidze kuti kana uri munhurume wapedza kutunda mukadzi wokudza kuti handisati ndapedza. Ipapo ndopaunoita stress, BP chaicho. Because sekuru ka. Sekuru. Taura neni muzukuru. Inini kusaidi kwangu I prefer kuti kana zvichiita inini mukadzi ngaatunde chero rutatu ndisina kutunda, it's not a problem than kuti murume umhanyire kutunda mukadzi asati atunda. Right, wakutaura nyaya yakanaka. Ndakamboibata imwe nyaya yandakadzidzisa vazukuru kuti mudzimai haatenderwe kubva asina kutunda, ngaatotunda kairi kana katatu. Unoziva kuti madzimai vamwe havasati vakambotunda pabonde kairi kana katatu murume asati atunda. Aiwa, hakuna zvakadaro. Pane vakadzi vasati vakatombotunda mu5 years dzemarriage. Ndinyepa here naFM? Aiwa, musi kunyepa sekuru. Nandimboripo kuchina chemadzimai uko ndonzwa kutoti anozongogarira kuti ndodini, but dzimwe dzenguva tongoti next week ndonyaya iri kutopinda, because inyaya yakabatwa nevamwe madzimai pagrupu ratiri. Takazopedzisira tatoona kuti ranga riri prayer group handitika, but unozoona kuti zvinhu zvinokandwa manje paprayer group paipai munhu ari kutoda rubatsiro nai madzimai pakadaiso apa ndoita usei. Saka takatozogadzira ranga riri prayer group, saka takatozogadzira ndopandiri kureva kuti zvoni nyaya dzachona dzine zvikandwa ipapo ka munotoona kuti hadzidi prayer, dzotoda chikuru. Prayer ndeyekudzinga madhimoni. Takatozogadzira rato gurupu remadzimai handiti muriona kuti china chechi handitika mumwe nemumwe ombokandawo. Inini ndokwanisa kumbonyepera kuti nai madzimai ndakanhongawo chakati uko, mungabatsire sei? Pamwe itori problem yangu inini yandoda kutobatsirwa, handiti muri kuona? Yes. Ende madzimai mazhinji mumarriage haatombozive, vamwe havatozive kuti kunonzi kutunda kuita sei upenyu hwese, kuti haatozive, because varume inongonzi chinyikwa ikangonzwa kudziya kuri mukati mechinhu nekutotunda. Inini vazukuru wangu unoshaya kuti kupusa aiwa kupusa sekuru. Inini ndotsamwa ini handifari kana mukadzi. Taura neni sekuru. Ndakateerera sekuru. Taura neni nyaya iripo yendoda kuti tibatsirane sevarume handiti. Yes. Right. Kana tasvika pabonde itaso wakati puse mbichana. All right. Right. Wakaita sekuti wakati pusei, tarira pace inofamba neumwe wako pabonde. Yes. Then iwe wobva waziva weakness yako kwete yake. Ziva weakness yako iwe murume. Right. All right. Kana mukadzi ukaona pace yake yava kunyanya, iwe zvako rova lo iye ava kunyanya, iwe wobva wangoti wedzere mbichana. Then ukaona waona kuti zvakutondipuresa panapa, but munhu yaasati apedza, unobva wabudisa, ubva wachinja position. All right. Because time yaunongobudisa unomurova necounter yekuti ngatichinje position. Yes, then iwe paunongobudisa ukafugwa nemhepo, kungofugwa nemhepo chete zvinobva zvadzokera pochatinda pane imwe next position wakuchitanga futi munda murefu handiti. Saka tiri kuti kudii, tiri kuti ngaimborohwa nemhepo, ngaibude
yorohwa nemhepo mberi kwayona uku kunyanya kukanzi nemhepo kwete zvenguva kungobudisa uchichinja position, munhu achichinja position nayo ichitorohwa nemhepo takudzokera pane imwe position, uchanyatsokuona kuti munochovha than kungoti position 1 ndiyoyo. Kana watopika wototi handichagodi chirega nditorutsa, no, gona kutiona kuti alright ndakuda kurutsa, wobva wavhomora kuti ano ngatiite imwe position. Andimaona iye haasi kuziva kuti chauri kuchinjira position chii. Iwe ndiwo nesecret yako yauri kuziva ipapo, uri kuziva weakness yako. Ndo advice yangu yandingangopa varume, uri kuziva weakness yako, saka unobva kuti ngatichinje position. Iye ari kungofungira kuti no, ndofunga iye achiita haisi kunakidza, ngatiite iyi, but iwe uri kuziva weakness yako. Yes, ndichida kutsinidzira futi trip apo katisati tadarika nyaya iyoyo. Vanhurume usati kana wakupinda panyaya yebonde ka wobva waconcentrate iwe uchiziva weakness yako kuti unokurumidza kutunda. Usaconcentrate nechinhu chiya kana nemuviri wamai wakanaka. Iwewe chimbobvisa pfungwa dzako paari, ngaive secret yako. Bvisa pfungwa pana maivo vaunodanana navo, vaunorara navo. Utombotanga kufunga zvebhora, timu yako yakadyiwa. Patime amune mchita uchirova munhu but iwe pfungwa dzisiri paari, dziri tori kutofunga kutoti ainini timu yangu inini chele yakadi yakambopukutiwa mazuva akapera, utomboita stress uri pamusoro pa ende ndo timu yangu yandiri kutoona izvezvi. Right, uri kuona pandiri kureva. Bvisa pfungwa paari, chitombofunga zvekubasa, zvekumunhu, zvabhosi wako ambokutuka ukadhiniwa, kuitira kuti pfungwa dzako dzisanyanyonakirwa. Remember kuti nyaya yekukwirana inoitika mubrain. So pfungwa dzako dzikangodisturbiwa chani sekuru muzukuru, zviya zvokunzi munhu unokumutsa usiku uchiti mukadzi unondinetsa, unondimutsa usiku, aiwa, hakuna zvakadaro. Alright, mukadzi ukamupuresa zvakanaka munoita kunge makapfuma musina kana nokupfuma kwese, because zvine zvichiendeka. Right. Hande rega timbopa mukana pana Swema, usati wapedzisa statement. Handisi kuda kudzinga muzukuru wangu ari pakati. Wati unoita sewa makapfuma zvinhu zvakarongeka, imimi henyu zvisina kunatsorongeka zvelevel iroro. Handiti upabate papo, ndoda kuti ndichadzoka pauri. Alright. Swema, muzukuru wangu Swema. Swema achirimo here mustudio? Chii chaitika pagadget rake? Swema, ndiripo sekuru. Kukunzwa sekuru. Right. Alright, pakanaka. Ndiri kuti zvoni vakadziwo hamunawo here weakness ekukurumidza kupedza pabonde, zvekuti umwe wako paanenge achida, because tinawo futi varume vanorova madamba refu anenge achinakirwa newe zvimwe zvisingaite zvekuti anogona kupedza kana 30 minutes 40 minutes achikwenya damba refu. So hatina here vakadzi vanogona kuti wopa 5 minutes anenge atopedza? Varipo sekuru, because pane vamwe varume vanonyatsogona kubata kona chairo chairo, because nhau iripo kuti mai vakurumbidze kunzwa kuti baba vauya. Handitika wakanyatsogona kubatwa kona chairo chairo rinoita kuti ugone kukurumbidza kurilisa. Handitika iwo newo baba unozopedzera vototi mutambo tichiri kuendapo, mai vatonakirwa kudhara. Alright. Yeah. Saka tiri kuti mukadzi anoda kuzivikanwa secret yake kuti kona yake ndeipi, handiti kune weakness. Yeah, because wakagona kunyatsobata chaipo ka mukadzi haatombosara nenzara sekuru,
because chiripo kumadzimai kukagurupu katakagadzira kandaitaura kaikai unotonzwa kutoti munhu anotochema mwe munhu nenhau yekutosatonzwa vamwe anoti kuswita handiti ndio squitting yacho. Yes, squitting, kuruma kuya kwe. Ya saka mumwe munhu anotoshedza kuti handizvizive anotobvunza. Unotonzwa kuti munhu anotobvunza nenyaya yekutoti haasi kutoziva kuti chii chinoitika mubedroom macho. Pamwe baba unenge vari rafu here, unenge usingazoziva kuti vari rafu here, murume akari rafu here, kana kuti vakadzi tine nguva refu yekuti tinokurumbidza kusada kuzivikanwa kuti mumba medu mune maproblems akadai. Ukazoona mukadzi otaura kuti inasikana zvinhu zvandiomera ndizvo, anenge atoona kuti nyaya yacho haisina kumira munhu. All right. Vamwe varume sekuru haadi plazi mumwe murume sekuruka haadi kuudzwa kunzi nhasi ngatimbodai so. Ipapo ndo pane weakness yevanhu vevarume. Nhasi ngatimbodai so, tiri kumboitawo zvakadai so, tombopakurawo takadai. Mumwe murume akatoudzwa izvozvozvo anobva ataura kuti wakazviona kupi. Handiti muri kuona? Ipapo watodrowa tension yese yerudo rwakange rwakabva mukadzi atopinda bedroom akatopakata izvo because mazuva ano munhu ari kutsvaga kuti ndofadza sei baba. Handiti sei vari kubuda sometimes atori nenyaya yekuti murume wangu ari kubuda kunze uku, saka ada kutsvaga kuti sei baba vari kubuda, ada kutsvaga kuti ndodini kuti baba vasabude. Iwe wakazoudzwa kunzi handiti ndini ndoda kubata coffee table, omubvunza kuti zvekubata coffee table wazviona ka kuti boyfriend yako. Handiti muri kuona? So ndonyaya ndambotaura pakutanga kuti vakadzi havadi kuti tinge tiri varume ngatisangokomplainai nenyaya dzisina basa. Handiti iwe nakirwa nebonde, nakirwa nechinhu chiya chiweti ngachikunakidze mumba umu. Right, rega ndigamuchire uyu mufanazukuru wangu wapinda. Yes mukomana. Muri sei? Muri right here kule. Ndiri bo right vazukuru iri ndogotwera madziva iri ndiwe mufana wandakasirawo mukaka iyeyo. Ndakasira mukaka. Ndakamusira mufana, dai ndisina kumusira mukaka dai asipo nhasi. Right, muzukuru panapa uri muzukuru pashow ino yanditi nyaya uri kuinzwa iyi, nyaya uri kuinzwa, nyaya yekuti muri kukurumidza kutunda mudzimba umu. Chii chiri kunetsa? Ndizvozvo. I believe kuti nyaya yacho inofanira kutangira pacommunication, of which varume vakawanda hatidi communicate. Zvabva kutaurwa mai manje kuti varume normally tikaona mukadzi auya ne-different style kana kuti auya nema-ideas manyowani, tobva kuti awa zvawana kupi wadididi, kuti in a relationship kana kuti in a marriage we should be varume tisine problem iyo andina kule zvandiri kutaura. All right. Because you find that these days vari kudzidza zvinhu zvakawanda mumagrupu kuchina chaiko kunoendwa. Women nowadays they discuss these things kuita mateteguru edu. Saka munhu anobva neidea uku uya nayo, then yasvika mumba, the next thing munhu takuona kupiwa kudidi. So vakadzi vanopedzisira vasingachaenjoyawo sex, vasi kuitoita kuti iwo wacho usaenjoy because you are not accommodative. Maona zvandiri kutaura manje. All right. So unofana kuva munhu akasununguka nekuva ready to accepting zvinhu zvinyowani zvine zvauyawo naamai. Handiti ndichida kubvunza ndiri munhu ngaavhuri. Alright, ndichida kubvunza ndiri papo kuti zoni ndichida kubvunza tiri pasame nyaya. Handiti ndichida kubvunza kuti zoni vakadzi vanodzidza kubva vari vadiki
vari vana vadiki vanodzidzisiwa nyaya dzepabonde ndo pakutotanga kudhonza matinji kanodzidziswa kachiri kadiki. Varume munombodzidzisanawo here ende munodzidziswa nani kupi nguvayi? Kule ndomunyama watinawo vanhurume tofunga kuti toziva but hatiketi. Muona zvandinotaura. Vose varume tinoita munyama wekuti zvoni tinotoziva nyaya idzi tatosamuka takura, dzizhinji dzacho takutodzidzwa kuboys mumaraini and so forth. Of which vakadzi they are taught these things from an early age. Maona zvandinotaura. Saka kuti tivatendere times tivalide munyaya dzacho katofunga kuti tinongoketa but takatotsva tisingazivi. Handimaona manje. So ndopatiri kuti zvoni vakadzi tiri kuti pamwe pavanenge vachichemerera swema munenge muchichemerera paipai kureva kuti mune muchinyepedzera kaimi kunyepera kunakirwa. Swema achiri kundinzwa here? Swema, hello. Swema meno chii chiri kuitika nenetwork yo. Right, Willow sekuru imimi muri kudzidza kupi nyaya dzepabonde imi muri kudzidziswa nani? Because madzimai anotaura kuchina uku kugirls vachiri vadiki vanodzidzisana nyaya dzepabonde kubva vachitodhonza matinji. Kwemimi muri kudzidzisana kupi nguvayi? sekuru ndoda kuti ngoti hapana chinhu chinoitwa bonde ipi zvati yauti kwanzi hasha dzokuti za munhu hapana munhu asingazivi. Because vanhu vaya vanototi musi wanotonzi right mwana wakaenda kwakati anotoudzwa kuti mukadzi murume anobatwa so but anozoona ustinchi hune murume wake kuti izvi zvakaita sezvizvi hazvichaiti kuti ndiite because anogona kuzondibvunza zvavo kuti wakazviwanepi but hapana style ipi neipi zvayo. Chero kamuti mukadzi wangu idai ugodai uri kutofunga tiri kumudzidzisa but haana chaasingazivi, anotozviziva antori kumberi kukudarika. Yes. Esi takudzwa. Saka nyaya iripo ndeyekungoti alright, pfurira mberi Wilo. Achazopinda takudzwa. Pfurira mberi Wilo. Right, saka nyaya yangu mukadzi ukatoona kuti tigwa izvozvo kuti handiwa ndiri murudo ende pana achimbotaura muchiti kwanzi unomaita semakapfuma kuita mukadzi anofanirwa kuti muchipedza mukadzi anotokubvunza kuti ndokuitira tii here kana ndokupa juice here kana ndokupa chii kuratidza kuti anakiwa. Kuona mukadzi wokuti muchipedza so unenge atofuratira atarirako hapana zvaunenge waita, unenge atobhuyika. All right. Takudzwa. Sekuru. Taura neni muzukuru, ndinogamuchira kuchirongwa dzepabonde tiina sekuru. Aiwa, ndinotenda sekuru nekupinda muchirongwa kungoti ndanonoka chete. Aiwa, zvakanaka muzukuru wauya ndochakakosha. Ya sekuru, nyaya ndinayo idiki asi hombe chaiko kuwakadzi. All right, vamwe chimbomira takudzwa. Vamwe ndiri kumbura kuti muende pamaiki kari pakona pemagadgets enyu palaptop mungonobaya mute. Kana ndadana zita rako ndo paunozovhura. Baya mute. Pane maechoes ari kuti. All right, Swema. All right, Taku, unogona kupfurira. Sekuru, nyaya ndinayo ndeyekudai so. Ndira kutozivawo kuti zvinonyatsa kufambiswa sei nekuti ndine dziti nyaya yekuti
unenge une mukadzi kasekuru. Yes. Une mukadzi nguva dzepabonde dziya masangana ka inenge ingachitaurwa naSwema yeye. All right. Achiti unoti wapedza nemukadzi obva ati hauna zvawaita obva atofuratira. Asi iwe unenge unyatsozoti wafamba mutunhu sekuru. All right. Chinenge chinyatsa kuitika ndechekuti murume iwewe ndiwe usina pawa kana kuti iwewe unenge uchifunga kuti wafamba mutunhu because kazhinji iwewe ukatunda unenge uchifunga kuti wafamba mutunhu. Ati nyaya haisi pakutunda kwako, nyaya iri pakutunda kwemudzimai kwako hakunetse. Anenge atundawo iye unotomumirira kuti mumwe wako atange kutunda kasekuru. Asi obva waona kuti atunda kasingaperega ndichibuditsewo ka iwewe obva waona kuti nzaiwa hapana apa. Hazvizvi zvinodzokera pacommunication here pai. Ameno rega ndimbonzwa Swema kuti anotowo kudii. All right. Swema. All right, Swema abuda. Rega tiuye pana Levi. Hello. Ameno zvizvakuitika onetoika ikapo. Right, panyaya iyoyo kamuzukuru communication handiti. I think ukaona zvasvika pakudaroka pane nyaya dzinenge dziri pending dzamunenge mapinda mubedroom dzisina kupera. Uri kuona pandiro? So mukapinda mubedroom mune nyaya dziri pending. Manzwi furo andai pakataurwa nyaya dziri pending. Inogona kukanganisa mubedroom pamunosangana mabonde. Saka tiri kuti tangai mataura nyaya dzenyu dzichipera musati mapinda mubedroom. Kuitira kuti zoni pamune makuita nyaya yachona nyama mupfungwa dzako nedzemumwe wako dzinenge dzakagadzikana dzakachena. So tiri kungokurudzira kuti ngatikomunicatei, ngatitauranei, handiti ngatitaure. Tisave vanhu vasi. Kana wakusvika pakuti sekuru uri mumba kana nemudzimai ka muri kuvaka bonde nemudzimai ka mudzimai obva ati kurumidza, ndira kurumidza kupedza, ndakaneta ini. Alright, rega madzimai apinda, rega nditi madzimai adaire. Spiwe. Hello Spiwe. Spiwe kana Swema. Sekuru wakanzwa munhu achitaura shoko iroro handiti. Zvichireva kuti pane something chiri kuitika. Ari kutobhohekana, pane zviri kutomubhohwa because munhu ari panguva yake chaiyo ataure izvozvo sekuru. Mukadzi akarongeka chaiyo dzemurume wake zvinhu izvozvo. Yes. So kureva kuti pane pandori neproblem handiti. Pane nyaya, mubvunze kuti alright wapedza chimutsvaga musi wanenge akafara because even kana murume wangu akabhohekana handiti ndakamuona kuti akabhohekana handikwanisi kana kutomubvunza musi iwowo. Ndokwanisa kuzomubvunza mwe muchiti kona baby musinetsei wanga uchidai so, anokwanisa kuzotondiudza pamwe ndotozonzwa more kupfuura zvinhu zvandanga ndisina nekutonzwa inabva aiwo zvidedika paipai unondibhohwa pakati. Pane zvimwe zvinhu zvaunoita afriwa gona kumubvunza nguva chaiyo. Yes. So tiri kuti communication handiti nyaya iringodzokera panyaya yecommunication. Bedroom unoda communication sekuru because mumwe murume haakugona kana kutorapa
mumwe mukadzi haatoziva peisilipi sekuru yemurume wake kuti murume wakanitambira mari pamwe akatoita zvekutoionera muhomwe handiti muri kuona all along baba ndo vari kuziva kundotambira mari sekuru vakadzi dzimwe dzenguva vanohodha zvinhu zvakakura makazoona akukuitira action handitika aneta sekuru Ipapo hamusi kunyepa ichokwadi. Wilo sekuru hanzi vakadzi anopesa kukuti kurumidza ndakaneta pabonde zvinezvi zvifamba sei munenge maparei? ndo tinongodzokera paya sekuru patambotaura paya kuti 1 murume ukaita especially nyaya yefoni Yes. right nenyaya yemari Alright. Ndrukumbura vamwe vasiri kutaura tipote tichidzima mamaiki edu handiti. because chinoitika ndechekuti sekuru ndechekuti mukadzi anofanira kusununguka akabata foni yako right 2 mari mumba tingava tinayo tingava hatina mukadzi anofanira kuziva situation kuti muno mumba hatina mari asi kana iripo mari zveshuwa baba vanouya nemari vachindipa yese tichishandisa zvefuti tese haisi nyaya yekuti baba uyai nemari mai ndo ndoshandisa zvavanoda but inyaya yekugara shama todiona mari yatinayo tingaita sei ngatidai kwewe shamwari ukatsvagawo matomatisi cha ndikakupawo start ukaitawo apo napo hazvingatibatsiri here muchionesana muchidero then mari ingava pay varume ngatizame kuita madhiri okuti maybe kuda ndofora 3000 ngaisvike kuna mai yakadaro iwo murume womwanawo zvimwe zvimadhiri zvinongokupawo mari dzako dzokuti kana wava kuzoitawo haibvunziwi namai ndeyako wekusaiti but kana isi pay ngaingosvika kuna mai yakaperera yakadaro then uchaona kuti mai havamboshandisi 3000 yose yakadero vanotoronga futi newe kuti todii but iwewo nenyaya kuti maybe kuda unodhakwa kana kuti haudhakwi but ingozamawo zvimwe zvimadhiri zvinongokupawo mari yekunze isiri yepay usangomirira pay munhu wemurume zama ungoitawo zvimwe zvimapisi job ndo zvinoita kuti kana une zvaunenge uchida kuitawo woita nemari idzodzo because nyaya inozobva pakuti iwe right uri kuda kundikwira but pawashandisira mari yacho hamene kuti wanga uripi wozoya muno wakuda kundikwira munhu unofunga kuti anoti kuti anokutukudza ndakaneta ndingakutoti ita zvidarike. Yes. Ndo pane point. So Levi uri kutiwo kudii takuda kupedza program yedu. Levi ukapedza kutaura tobva tadzokera kuna Will. Uri kutiwo kudii nenyaya yevakadzi mabatiro amunoita vakadzi nyaya yecommunication. Also tingagutse sei vakadzi vedu kuti bonde rinzi ranakidza mumba. Yeah, I think the issue yakanyanya kukura goes to nyaya communication iyo yanga ichinyanya kuemphasize. At the same time, vanhu ngavave willing kuregererana pazvitadzo zvavanenge vambotadzirana zvimwe zviya. Kwete kuti vanhu kana nguva yebonde vanhu vari busy kufunga zvavakambotadzirana nekuita sei. I think ndo zvimwe zvinoita kuti excitement idi ireduce pabonde. Alright, so tiri kuti zvoni communication ndo key yemarriage ipi neipi handiti marriage kuti ifaye tikungoti communication no matter kuti kanhu kakaita sei usarare nechinhu pachipfuva. Taura handiti. Yeah, that's very yeah, that's true. Kozotiwo pakukwira apa tomboidzorera pakukwirana nhasi tatiri kutaura nyaya dzepabonde. Nyaya dzekukwirana handiti iwewo neexperience yako nyaya yekuchecheudzwa yakatinakira here vanhurume kana kuti haina? And I think nyaya yekuchecheudzwa yaya it all depends nemunhu. Because nyaya yaka iri nyaya yekuti mupfungwa kuti anti munoona kuti munhu akabviswa foreskin yai nguva zhinji nhengo yake inenge exposed
tingati kuunderwear yake handiti, it becomes less Yes. sensitive handiti, yava Yes. sensitive kudaro zoita kuti azononoka kudi kutunda Alright. pabonde, of which it all depends now newaunenge uchizokwirana naye kuti anoda malong rounds here kana kuti anoda mashort rounds, because kuna vamwe vanhu vekuti zvona ukada kutowanza long round iye anenge anzwa nekutunda anenge wakutomushota wakutombowa. Saka it all depends kuti partner yako iri kuda zvipi ende iwe uri kuzvitorerawo papi, because unogona kuchechodzwa rakatozova dambudziko mumba, kana kuti ugorega uchechodzwa rigova dambudziko tichi mumba. Alright, saka tiri kuti kune vanhu vanokurumidza inogona kutova imwe nzira kai yekutoti nhengo yake irenge kuva too much sensitive, because pakutunda kunoita munhu wekukasika dzimwe dzenguva inyaya yekuti nhengo inenge iri too sensitive handiti. Saka tiri kuti munhu akachecheudzwa zvinogona kutomubatsira inogona kutova nzira yekuti zvani vaya vanokurumbidza vadi vatunda vanonoke, inotove nzira yakatonaka futi iyoyo besides zvimwe zvese zvaizvozvo yose. But kana uchiona kuti partner yako then kudrace the best. Alright. Haiwa, tapanzwa ipapo. Ndichida kudzokera kwauri Wilo, shoko rako guru rauri kuda kusiya panyaya dzepabonde apa uri kuti kudii mzuwa? Sekuru, chokutanga ndoda kupokana namukoma Levi ava. Alright. Ndo chokutanga da kutokirashana nepondi yavataura yekuti kwanzi mukadzi ukaramba, mukadzi anoda, pane vamwe vanoda mashort rounds, pane vamwe vanoda malong rounds, hakuna zvakadaro. Alright. Nokuti chekutanga remember kuti zvichitoda mukadzi wamunaye mikumba kwaanobva kwakafumiwa zvokuti havana chavanoshaya, but chaakabvira kumba kwavo achiuya kumba kwenyu ibonde munoziva. Yes. Saka munhu uyayo anoda kukwigwa zvokuti kana tasvika pabonde mukadzi haisi hama yako. Alright. Haisi hama yako. Chokutanga haisi hama yako, hatina kana ukama. Mukadzi anokwigwa, but haisi nyaya yekuti tinongokwira zvongoti chero ndamuzhaka. Aiwa, zvinofanirwa kunge zvine communication, tose tichinzwa kuti tiri pabonde, tisina zvipomegwa zvokumbonzi no iwo ndakatonyara kana kuti ndakadhinikana nezvaukaita zvezvi, tose tichifokasa nebonde. Mukadzi anongoda kukwigwa kwenguva refu, zvokuti I prefer kuti mukadzi atunde kana ka7 kana zvichigoneka, ini murume ndatunda ka1. Yes. But unotonzwa uchiti uchipedza apa unotova achiti ukati second round unotova achitoti baba mwana izvoni zvazvizi ndezvenyu, haya apa mandirova ndavabho, then ndokuti murume handiti. Kwete kuti ini ndonakirwa mukadzi usara nenzara, hatina zvatichiita. Mukadzi anoda kukwigwa, then kana mukadzi akwigwa akanakirwa chaiko zvekuti anakirwa, chero zviya zvokuti vanhu vakasvika vakataura kuti angozi sekuru Zimbabwe vanohura, vanhu vanotobvunza kuti mukadzi anototi ndezvenyu, inini wangu inini. But vanhu vakauya vakati murume wako anohura, iye mukadzi achinyatsokuona kuti mumba macho hausi kuperforma, anobhelieva kuti it's true because hausi kuperforma mumba. Alright. Saka mukadzi anongoda rudo zvokuti kwanzi short rounds ini ndotokurudzira kuti ngatiite malong nozaya mastrike marefa. Alright. Asi kaona hana masibanda aiwa variko vakadzi vanoda mashots anenge atonakirwa ipapo. Hanzi vamwe vakadzi kavatode shuwa, vamwe vazukuru vangu kavanotokomplaina kutoti kana taukwirana munhu anondikwira zvemhosva. Zvagori zvemhosva here. Aiyo, munoona kuti chisekuru nyaya yamutaura yakanaka handiti. Yes. Tinongozodzoka futi kuti alright, kana alright anoda short, but kana achida short, as long tichingova necommunication hatina dambudziko.
as long Because kana anakirwa zvataurwa naWashington. Hanzi naWashington gara newako ka hanzi chakakosha kuti anakirwa here. So urefu kana kuti upfupi hwenguva it seems kuti haisi nyaya yakanyanyisa, but inyaya yekuti anakirwa here. Handiti mese magutsikana here manakirwa. Yeah, it's true, but chinonetsa ndepekuti ipapapa mukada kunyatsokutarira topic kubva kwamaibata, mukada kunyatsokutarira madzimai mazhinji anga achicomplaina kuti no tinongonzi tofo tosiya. Saka unozoona kuti nyaya yemashoti yamuri kutaura iyi unonyatsokuona kuti pamwe inenge yava 10% yevanhu vanoda mashoti, but unonyatsokuona kuti 80% kana 90% vanhukadzi vari kutokuudza kutoti tinotoda munda murefu. Ani muri kuzviona? Yes. Muri kuzvibata here sekuru? Ndiri kuzvinzwa. But ivo kando vamwe chete vamwe vari kuti ukuru hwendima huna kunyanyoipa. Chakanyanyokosha. Alright. Sekuru. Rega tivapinze vauyozozvitaurira. Taurani. Asi sekuru, inzwai sekuru. Chirongwa ichi makachitanga rini sekuru ichi? Chirongwa ichi chane chiku tatori nekuma 7 months. Alright, makuma 7 months anditi. Yes. How many times dzevakadzi vanouya vachicomplaina mugroup momu machitaura kuti no murume anongoti tofo vata. How many times? Alright, rega vazvipindurire. Nyaya yenguva stiwe. Ndoda kudzoka kwamuri sepinza munhu wenyu. Vakadzi vanocomplaina nguva zhinji pavanenge vachicomplaina nyaya yekuti hatisi kuguta. So pakuguta kugutsikana nenyaya yenguva zvinhu tu zvakasiyana. Because umwe anogona kutongogutsikana, anogona kutongotunda after 2 minutes chachete. Alright. Umwe ndiye anoda kuti pambobatwa basa sebasa, kusiyana kwevanhu. Inini ndobvumirana na saka kana yakadero sekuru yamuri kutaura iyo haichazi nyaya yebondi, inenge yava nyaya yeRomeo. Hello. Alright, taura manga muchiti muri kubvumirana namukoma Wilo. Yes, mukoma Wilo ataura chokwadi. Right, chinoita kuti mudzimai anete achizoda short round kubasa kwatinoenda. Wabva kubasa wopinda mumba, you are doing things on your own. Murume wacho akagara, you are not sharing my responsibilities. Maybe ndo zvinozoita kuti netse. Saka varume vanofanira kuzopindirawo ipapo kuona kuti mudzimai wangu abva kubasa, I can help nokungomira mukitchen tichitaura nyaya tichitoita tese. Zvinoita kuti zviencourage mudzimai kuti zvitero haana kuneta, anozoona kuti iwo hauna uneta woye maneta zvakafanana. Saka dzimwe nguva vanoda mashoti vaya vanenge vakaneta kubva kubasa, wozoti vana, wozoti mumba futi moda kukliniwa, moda kudi. But if you share some of the responsibilities dzemumba muchishanda mese, ndo zvinoenderana kuti pabonde wozoita damba refu. But yes, mukoma Wilo is right. Vakadzi vazhinji vanoda damba refu. That's the truth. Alright, rega tinzwo Swema. Halo sekuru. Panyaya yenguvapo hanzi namukoma Knowledge moyo hanzi alright, no atizvona hanzi as long anakirwa chete kana Knowledge ukuru hwendima hakusiko kuzadza dura. Zvikanzi naPasswell Marufu hanzi kana muine good communication time kungotaurirana then woziva zvinoda umwe wako. So panapa pari kutaurwa nyaya yekuti madzimai hanzi munoda damba refu, munoda kuti nguva irebe.
panguva dzebonde vamwewo ndo vataura kuti zoni nguva chero ikaita pfupi chakakosha kuti mumwe neumwe agutsikana. Unotiwo kudii muzukuru? Ya, kureba kwetime sekuru hakusiko panguva yekuti munenge muchisangana pai handiti. I think ndo zviri kutaurwa namukoma ubva kunotaura kuti time inodiwa yakareba. I think vangotaura kuti time inodiwa yakareba because pakureba kwetime hatingotanga kakungovhura madhoo nekutopinda mumota handiti. Tinombotangawo tatamba tichimboita sei tichidini kuzosvikira paunonyatsoona kuti ezvinezvi paakuda kunyatsoitwa basa apa. Saka time inoreba nenyaya yekuti munenge muchimboitawo romance muchiita sei muchidini nekuti mutambo wacho hausi wekungoti baba vangobva uko vakapika ungoshedzera kuti ndakutongofunga kuti izvezvi soka dai watodai so aiwa hazviite izvozvo sekuru. Time at least pamunenge muchitambawo muchidini ndopanoreba time. Saka pamunozoti mapinda mugame pai handiti mese munenge maane gudhu nguva dzakanaka, pfungwa dzenyu dzakufunga chinhu chimwe chete panguva imwe chete, kwete kuti mumwe asati aredi mumwe atoredi kudhara. Saka nguva refu iyo inodiwa because pane pamunotangira kuti zero mozotangawo muchipika kusvikira manyatso kana maapanguva chaichaiyo sekuruka mega hapana anotaura kuti shamwari huya mega munotongotanga kutongoona kuti masaina apanapa zvinhu zvaita sei zvaibva izvi. Yes. Saka tiri kuti zvoni communication. So chiri kuleka mudzimba wazukuru marelationship chiri kukanganisika. The moment you fix your communication with your spouse, with your partner, the moment you fix your communication, zvese zvinotanga kudzokera pamaposition. Ndo zvatiri kutaura tese, tiri kubvumirana tese handiti? Yeah, communication inodiwa sekuru because marelation mazhinji afane nawo yecommunication. Kutaura chokwadi tingadedura kunyeredza kana kuti asei mumwe haatogona kupindura murume wake. Murume pamwe anenge achitobvunza kuti ko nhai wamboonawo here pandaisa wallet yangu, anobva atanga kutoti wapainini apo muri kubedroom pamwe munhu ari kutobvunza wallet kuti akupe mari handiti obva oza kuti wallet yako watambidza inini handiti muri kuona. Murume akutotanga kutokanganisika kuti ko pandakanganisa ndepapi. Mumwe mukadzi otobvunza kuti mama ona here chakati chechi apa pamwe action unoda kuitirawo murume wake mama ona here chakati paipai obvunza kuti ndo zvandisingade zvekudhisturbwa ndakaneta handiti. Mumwe ototanga kutobata foni kusvika na10 iwe paunenge wakutanga kutsumwaira nehope kuti hope dzaakundibata ozonzwa munhu akuuya akutanga kuti ko nhaimi amai Susan mama anzwa here chirongwa chatoda kutanga panapa. Nono sekuru zvinhu ngazviitwe in time mumwe asati ane hope because paunozotanga kuda kudzinga hope dzedzeka inenge itori imwe time futi because hatidi kudaro. Tangai panguva yakafanira muchienderana, then kana maakuzoita zvekuti baba vachasara vari palaptop yavo vachasara vari pafoni yavo. Mukadzi akanyatsonakirwa nemurume wake haatombotarisa kuti pafoni ari kutaura nani, zvake zvinenge zvatoita zvatobhoka. Saka kuzoda kuzoona kuti murume ari kutaura nani pafoni communication panenge pasina, obviously achada kutsvaga kuti foni yako zvauri kuisa password uri kupedzera nguva kunani. Saka wakanyatsotamba long time iye yataurwa kunzi time damba refu rakanaka mukadzi haatombofunga zvese izvozvozvo kunyange atodya muri usina mafuta zvake madhiri anenge atoright. Alright. Ndoda kuti ndiuye kwauri Spiwe, takuda kuti tipedze program yedu handiti. Takuda kuti tiipete program yedu. So ndoda kukupai 1 minute, exact 1 minute. Mese tibve tapedza program yedu. So Spiwe, uri kuti kudii? Chibva pana Spiwe tobva tauya pana Wilo tobva tauya pana Levi tozopesana swena. Ma 1 minute. Sokutaura kwataita mavhiki tichitanga program kuti anything you do in life, communication and trust. Kana pakangoita good communication pachaita good trust, zvese zvichangouya zvichatevera zviri positive.
zvatopera. Saka communication ne-trust ndo zvinodiwa. Chete. All right, thanks very much Mzukuru. Thank you very much. Ndinotenda ne-support, ndinotenda nekuuya mustudio nekuva nesu. Okay, bye. Chibondipira birthday sekuru hamungangoendika. Sekuru. Nasi birthday. Ndakakudza inozoti mangwana birthday rangu sekuru ndaita dofo remurume cheche. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Spiwe. Happy birthday to you. Yippee. Yeah, thank you. Aiwa, ndaimba. Okay, bye. Thank you everyone. All right, thank you. Bye. Right, tichiuya kwauri Willow mzukuru wangu. Shoko rako guru rauri kuda kusira mhuri yeSaint family. All right, yakamute. Try to unmute. Willow. All right, Willow anenge asati. All right, good. 1 minute ndoda kutaura sekundu ngoti varume. All right, sekundu yaringotaura zvangu ndengoti varume ngatingova open kumadzimai edu. Tikangova open zvinhu zvose zvinoeneka. Chetu muupenyu hwatinorarama totadzirana tese, but kana tatadzirana ngatingobudai pachena totaurirana sorry tirege kuinda muimba yemukati nezvigumbu. Yes. Ndiana ruvhura pombi uyu. Thank you very much. All right, waita basa mzukuru Willow wagona wave nesu studio. Thank you so much. Tinovimba kuzova tese zvakare pa next week apo pa zvirongwa zvimwezvo zvinotevera. Tinotenda, ndino appreciate kunge uinesu na. Ndogara ndiri. Aiwa, zvinoda kutendwa. Ndinotenda support iyoyo, ngazvirambe zvakadaro. All right, Willow. Unoshandisa kuti business ndati Willow. Unoshandisa kuti chi? Wizi. Kwenda uchinja ziti. Ko nhasi ndawo kuchinja. Pane zvine zvichiitika, right? Pane zvichitoitika. Aiwa, ndozvinzwisisa mzukuru. Thank you very much. Tinobatana zvakare pachirongwa chinotevera. All right. Right. Levi. Taura nesu. Unotodima shoko yako ekupedzisira mazuva ranhasi. Hello, Shukuru. Yes, taura neni. I think in conclusion, dongoramba isisa iyo inyaya yecommunication handiti. Then at the same time vanhu ngavadzidze kuva romantic kukospaisawo so tumwe tunhu tudiki twatofunga kuti tudiki murelationship twakatokosha ndotunoextenda kusvika paimba yemukati kuti zvinakidze maizina. Okay. Yeah, I think I'm done. All right, thanks very much. Mwana wamai ndo last born yamwera dziva yeye, and he's also doing basa rakakura ku St TV Foundation handiti. Thanks very much support. Unoziva kuti ukapota uchivingwa nekuonekwa ukagamuchirwa nehama dzako nevanhu vemumba, right, handiti vakazvarwa navo, unotoona kuti zvinhu zvine zviri kufamba zvakanaka. Thank you so much for your support Mninyini handiti. Thank you very much. Love. All right, much love.
Right, Skwema, chichidzoka kwauri. Inini sekuru ndinongoshedzera kuti pacommunication ipapa pakutaurirana muchinzwanana musingapanane maproblems ekuti mumwe anozofunga izvi mumwe ofungidzira kuti asi mumwe wangu haachandida here. Rudo rwakangoshayikwa chete chete necommunication zvinhu zvese hazvisisina kutomira mushe. All right. Saka tagara tichingoti vanhu ngatidananei, tipanane rudo. Rudo rwedu rwakare rwepakutanga rwere ngarugare rungoripo. Ende munhu wese ungogara, kana uri mukadzi murume wako achingoda smart, always gara uchingoziva kuti murume wangu anoda kuti zvinhu zvese tongoti hanzi hausiwe in order. All right. Yeah. All right. Saturungoti communication ndo yasimbiswa pazuva ranhasi handiti vanhu ngavataurirane. Communication sekuru. Zvimwe zvese zvotoendeka. Zvimwe zvese zvotoendeka zvekuti mumba hamuna mari izvi kana pane communication vanhu munonyatsonzwanana mushe mushe kuti chii chiri kuitika. Handiti. Aiwa, ndinoda kutenda muzukuru wangu nesupport yese yaunopa paSaint TV. Thank you very much. Nekuva nesuzwa pachirongwa chino tadzidza zvakawanda. Ndinotenda chaizvo. Ndatendawo nemi sekuru, maita basa tambotandara. Tatandara chokwadi. Tichapota tichitandara tichidaiwo. Nguva yakareba mazuva akawanda tichapota kuti tirambe tingoita kuti titandare saizvozvo. Aiwa, maita basa muCovid imomo munhu munguva yacho yekutodzidza, kana musisiri muCovid vanhu vanenge vabhizi nekumabasa. Ndochokwadi chaicho. So beta kugara tadya magetsi anoenda. Kutamba iri kurira chaiko sekuru. Chokwadi. All right. Thanks very much. Aiwa, tinoti much love sekuru, slogan yedu. Okay, chokwadi. Much love. Aiwa, yes. Bye bye sekuru. Bye. Right, ndinoda kutenda zvakanyanya zvikuru nesupport yese yamunopa. Mudzimba inino ndichitaurawo sasekuru mashoko ekupedzisira. Dananai vazukuru, zvekuswera muchimarana zvekuswera muchiitana sei hazvina kunaka handiti. Dananai mupanane rudo mumarelationships enyu ngaaendeke zvinhu zvifambe zvakanaka handiti. So ndiri kuti kudii, ndiri kuti kana une umwe wako vimba naye. Communication sekunzwa kwamaita vese vataura vasimbisa kuti zvoni vanhu ngatitauriranei kana tiri mudzimba handiti, tisaite secrets kana une umwe wako. Kana uchiona kuti hausati wakuda munhu mulife mako, siyana nevana vevanhu. Ende newo ukanyengwa ramba kana usati wave ready for a relationship handiti. So nhamba dzandaisapo ndo dzeSaint TV. Ukabata nhamba idzodziya uine problem yauinayo panyaya dzemumba dzepabonde unogona kubatsirika ipo paya. So ndine vasikana vandiinavo. Ndine vasikana ndiite ndichiverenga. Ndine musikana ari ku ndine vasikana vari kuDurban vane 30 ora ndine vasikana vandinawo from 27 years, from 26 years kusvika pa 42 years kuSouth Africa nekuZimbabwe nekuChandoku. Vave ready for marriage nevakomana handiti. So pa4 number idzo nezuro taiva neprogram yatatiinayo yesarura wako kadeya yatange tichiita zvakare next week on Friday same time. So ndiri kuti kudii, kana uri kutsvaga munhu wekusetla naye, uri kutsvaga musikana ave ready for marriage, iwo wavewo ready for marriage, tibate panhamba idzo. Ukabata nhamba idzo dziya idzi ukanyora WhatsApp number, code yevanhu vanoda kupinda mudzimba, unotaura zita rako wobva wati kadeya handiti. Unoti kadeya wotaura zita rako, makore nelocation kwauri handiti.
kuitira kuti tinge tiri tinokupai nhamba dzevasikana vanodawo vanhu vanogona kugarisana navo, handiti vanhu vanonzwanana navo. Mukanzwanana anoziva ndiani, dzimwe dzenguva munogona kutotanga imba yenyu, munogona kutotanga musha wenyu, zvinhu zvikafamba zvakanaka mu2021 unoyu, handiti also kana usati waisawo subscription pachannel panapa, ndinokurudzira kuti chisubscribe. Handei futi kuInstagram, handei tinofollowa nawo kuInstagram wazukuru, zita Uncle Saint Stephen, tinongonofollowana ikoko. Also, let's like our Facebook page. Our Facebook page rakanzi Saint TV. Handei tinongonorilikeawo. Handiti zvese zvinoitwa for free. Subscribe panapa, like our Facebook page Saint TV. Let's go and join our Facebook group rakanzi Uncle Saint Zimbabwe Official. Uncle Saint Zimbabwe Official. Tobva tanojoina that Facebook group redu. Facebook page rakanzi Saint TV. Kuinstagram Uncle Saint Stephen, handiti sasekuru vevanhu, the only Zimbabwean uncle. Phone number ndo dzataisa apo. Kana mune nyaya dzamuri kuda kuti tinge tiri tinopinza padare, makasununguka zvakare kuti munge muri munotinyorera mameseji paWhatsApp number iri apo, tobva taona kuti tinodzifixira papi. Next week tichange tichikuratidzai kuti bonde rachona rinoitwa sei. Vamwe havatozototi chiuno chinotambiswa sei. So ndine vandiri kutaura navo, kukumbirana navo kuti vange vari vanouya panapa vazokuratidzai kuti bonde zvinofamba sei. Sex, tinenge chingotaura zvesex chete musi wachona, handiti nhasi tazotangira pacommunication. Zvakakosha kuti tisati tapinda pasi bonde rachona unge uri unonzwawo nekuziva kuti zvinotangira kupi, handiti because sex haiitike kana tisati tadi, kana usati haiitike kana pfungwa dzisina kugadzikana, handiti so tiri kuti zvoni vazukuru, ngatidanane mudzimba umu. Kana uri kutsvaga wako, ndibate panhamba idzo. Vana boys vakuda kuroora, vakuda marelationship ari serious, not my time wasters. Ndine muzukuru wangu umwe ave ready for kusettler, ari kuti ane 36 years, handiti ari kuSouth Africa. Ndine umwe muzukuru wangu zvakare ane 37, ari kuUAE, she's ready for marriage. Ndine muzukuru wangu ari kuUAE ane 37 years, haasati awanikwa, haasati apinda mumba, haana mwana, so she's ready for marriage also. So kana uripo uri kuti zvoni ndamufarira, ndibate panhamba idzo, tobva takupa tobva taona kuti zvinokodzerere kuti tikusvitse kwaari, handiti ndine muzukuru wangu ane 42 years kuCape Town. Ndine muzukuru wangu ane 30 years ari paJamestown apo, musikana ari ready futi for marriage. Musikana ane mwana wake 1. Kana wada nhamba ndidzodzo vazukuru, unongoti kadeya wotaura zita rako, wobva wataura age yako nelocation, tobva tatokusanganisai, handiti panapa vazukuru, channel yenyu, channel yamunofarira, muna the only Zimbabwean uncle. Basa redu nderekuti imimi pane zvimwe zvine zvichinetsa, zvimwe zvine zvichikushupai, tinge tiri tinozvigadzirisa. Vazukuru vangu vari kuCape Town vakati one day, so tibate panhamba idzodzo. Unogona kutorara wakutochata manheru anhasi, makutonzwanana, makutoronga kutoti mosangana sei, moonana sei. NeCovid my movement yachona yakaoma, but hatisi kumira kuti tinge tiri tinoroorana nekuwana nekuwanikwa, handiti ndine muzukuru wangu, vazukuru vangu vakawandisa. Vazukuru vangu ave ready for marriage, especially vasikana vakawanda. Ndibatei, ndikupe mafoni number. Vakomana ndibatei, but usauye kana uri married. Tiri kuti masingu chete, handiti tiri kuti masingu chete ndo vari tiri kuda tinge tiri tinotaura. So mangwana tina live stream, tichange tiine live streaming again next week. Tichatanga nekadeya, tobva tapinda panyaya dzebonde, but panyaya dzebonde tichange tichikuratidzai kuti bonde racho rinotoitwa sei. Kukoirira varume kunonzi kukoira kuita sei, tokuratidzai kuti kukoira kunokoirwa so. Vakadzi chinonzi chikapa kuita sei,
ndobva ndakuri demonstratera nchanatsoita setup yekuti tibve takuitirai kuti chikapa kuita sei anditi so ndinoda kungokutendai nesupport yese yamunotipa pachannel penyu, pachannel yamunofarira, channel yamakanditendera kuti ndinge ndiri ndinotungamirirawo anditi also let's go and like hande tinobatsirana tine inonzi St TV Foundation. Pane video randichapina pa first pinned comment anditi pa first pinned comment video iroro ndo zvatakadonata. Remember taikumbira kuti tibatsirane so ndizvo zvinhu zvatakadonata. Also vazukuru ndiri kutsvagawo vanhu vanoda kupatina neSt TV Foundation. Tibate futi pa phone number dzirapo, unongotaura kuti St TV Foundation partner anditi, kana kuti unongoti partner and then tobva tataura tobva takuisai kugroup kune mapartners. Very soon we are going to donate again. Tichadzokera kusimba raMwari kuMount Habden kwatakadonata. Kune emergency iri kuvazukuru. Ndine vazukuru vangu vanasikana vakuti kure ma 14, 15, 16 years avo vakutevera anditi havana mapeds chaiwo. So ndiri kuti vanoda kutibatsira nekuti titenge vana ivava mapeds inherera ende ini newe tisu vabereki vavo anditi hatigone kuvasiya dziri nherera kana ini newe tiri vapenyu, so hadzisi nherera kana tiripo. So tibate pa phone number dzirapo tinge tiri tinotaurirana, tinge tiri tinonzwana navazukuru kuti tobatsirana sei. So ndiri kuda nyaya mbiri vanoda kuti kupatina nesu pa St TV Foundation. Tibate pa phone number idzo. Ari kutsvaga wake, ari kutsvaga musikana wekuroora, ichingoti kadeya anditi kadeya mukomana anodaira nhamba anobva ato kuresponda anditi unongoti kadeya wotaura zita rako and then neage, usakangana kutaura age yako nelocation kuti ndiri kwakati. Vanobva vatokusanganisa nemunhu arikoko, but be serious. Imimi vachona vari kuvingwa. Ndakataura nezuro kuti zvoni ngwarirai matsotsi nekuti pane mamwe matsotsi achatouya anditi vanhu vari married usazame because you'll be put to shame. Unonyadzisiwa muzukuru, unonyadzisiwa. Usazombozame kuenda uchinonyenga because tinozviyanika. Hatisi kuda vanhu vari kuda kutamba neupenyu hwevamwe vana vevanhu handiti be it a man or a woman. Usatambe nenyaya dziri dzatinadzo panapa. So manheru anhasi vazukuru morara zvakanaka wherever you are. Inini ndinokudai ndochokwadi. I love you so much and handigone nemi. Dai Mwari wamasimba ose akuchengetedzai, akuitirai zvakanaka vazukuru vangu handiti tingoonawo mavideos. Tine mavideos ataita. Tisapoteiwo nekuona mavideos. Sapotaiwo channel yenyu nekulaika vazukuru. Just ukangoonawo wobva wangobaya kalike handiti kana pane zvamunoda kuti tigadzirise kana wanakidzwawo unonyora comment handiti unongonyorawo comment wolaika wosharewo nevamwe hama neshamwari handiti so manheru anhasi ngatirarei munyasha dzaJehovha Mwari wamasimba ose akuitirei zvakanaka. Vanoda kutaura neni vanoda kutaura neni mogona usataura neni because ndaneta, but mukomana aripo Mike aripo, mogona kutaura naye. Munongoti kadeya handiti kadeya wobva wataura nyaya yako, anobva atokusanganisa nemunhu waunogona kutongema kutochata zvinhu zvikatoendeka. Vamwe vanhu vanorara vari murudo. Love you so much. I love you so much. Ndokudai zvisingaite. Thank you very much. Angosenda vasi chinhu kana musipo. Angosend is nothing without you. God bless you so much. Pamanheru anhasi tichitichi much love.